muri Zimbabwe au yaone corruption yese yeZANU-PF yebatora Idi Mnangagwa yobatwa manje nokuti kunotonyogwa kuchitonzi kunyangwe hazvo hurumende yava Idi Mnangagwa iri kurwisana neuori huri munyika. Vakawanda vanoti huori huri kutowedzera huchibvira kumusoro kune vakuru. Sadc mashoko abuda muJolas News panapa. Ukurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Torambochana mabdesi anokupa pano paZim News Live. Nokuti vanonyora vachiti vanonzi vari kuita zveuori havasungwi, kana vakasungwa mangwana vanenge vatova kunze varegererwa. Uori hukuru hunonzi huri kuitika mukutengeswa kwezvicherwa zvakaita semangoda negoridhe, kuchitiwo mumapoka ose ehurumende nemakanzuru munyika. Saka tinoona kuti vanouya vachipa example vachiti svondo rino paMnangagwa vakadoma vaimutevedzeri wemuchuchisi mukuru wenyika vaMichael avo vaimbovewo muchuchisi wekumatare kuti vatungamire komisheni inorwisana neuori yeZimbabwe Anti-Corruption Commission ZEC. Kunyangwe hazvo hurumende yava Idi Mnangagwa iri kurwisana neuori munyika, avo vakaona vanoti uori hwacho huri kutowedzera uchibvira kumusoro. Saka ndo mashoko ari kubuda muJolas News achiti aiwa ZANU-PF aiwa iri kunzi yava necorruption yakanyanyisa ichitonyanya kumusoro ikoko. Muri Zimbabwe chimboyambotudza kuti munoti kudiva musoro mashoko abuda panapa muJolas. Ine comment section medu mutudze mafunguro enyu, musangana no subscribe kulike notina on the bell icon. Torambochana mabdesi anokupa pano paZim News Live.